changamiri pakutanga sematumira vakaita vanhu kuti vauye tikavadaidza kuti fanwell kambati tikavadaidza kuti uyai nemwana titauro tizwe nhau yenyu mafambire nezvamakanzwa sezvemurimi makafamba isisi tisipo iyo zvavana vanogona kuuya kusvika nyaya yauya kupi yauya kuno zvagara kudaro kusvika tete adiwo asumuka auya kupi auya kumba. Saka isusu tiri kuti panguva ino iyi ivo kana vanga vachida kuchenesa musha vavo vasingazogoni kuchenesa nekuti tete vedu varimo. Saka tiri kuti panguva ino izvo tete vedu vasumuka tinodayira kuti vanhu vasumuka nemhepo yani yavo kana kuri kuchenesa musha vavo vangachenesa havo musha vavo isu tete vedu taadini taanaye kana iri mhepo yavakabata ivo tisipo isusu tikazoibatawo tiri kwedu isusu tinogona kuzogadzirwa mwana vedu nekuti saanaye. Ndokupinion yedu zokuti pamwe tingatozofamba navo tichanzwa kuti chii ivo zvavakanzwa isusu tisiripo. Saka zvainetsa kwavo nezvakakwadza kwavo vakazvinzwa ivo. Saka isu panguva tete vakupi vako vasumuka nemhepo yani yavo kana mhepo iyoyo yakuurayawo kwedu semaurayiro yaita tochifambawo nemwana wedu togadzisa pane zvedinyo tanzwa. Saka opinion iri pari zvine tete taanavo kana pane zvazonetsawo tinogadzira nekuti mwana taanavo. Okay, then the issue yana tete zvakaenda akasiya imwe midziyo. Alright. Tete zvaakauya achisiya imwe midziyo aisunga kudaro. Right. Kutaura kuno kutanga tine urongwa vana baba vachiti izvo nanaamaini navacho sezvidiwo vari kurwara vanin'ina vavo moenda kunotakura midziyo kureva inini nayo nevaningi navateta moenda kunotakura midziyo. Saka ishu yedu yaingaro nhasi musi wesande ndo patanga chida kunotakura midziyo iyoyo tisati tapiwa dheti rekuti kudiwa kupi tiri kudiwa kudare. Saka zvekutoti zviri kunzi dare rapera nemapedzerero atichaita titori neurongwa hwekunotakura midziyo iyoyo kana nhasi chaiye tinogona kuzviita kuti tinotakura midziyo iyo chiuya hayo kumba. Right, pano mwana zvimwe zvekutaura pane here umwana zvekutaura pamusoro imambo ndandiregerera muzinda unokudzwa wamambo mutasa ndichitaura ndakagara pasi so igara here ndinotenda kwazo handina chimwe chitsva zara ndino Paxson Kambati handina chimwe chitsva zvatichataura. Wana madziwa vasikuru vedu shuwa hanzvadzi yedu iyo inokuwadzai ichimumusha kwamadziwa zvino mhutsizvo yakabva hayo ndokuti musha kwamadziwa wachena dai uri ukama hwekuti apa nepamwe nekuti tete yedu une wana wakashaima handizviti iwa wachavaramba kuti here ipapo hatichazivi uye hatitongi asi tiri kutenda kuti tete wedu taanaye ari mupenyu pamberi pamambo aizvo ndozvitenda kuti tete wedu taanaye ari mupenyu. Mambo ina handina chekutaura kushaya kwangu chekutaura ndokwekuti handina vandakadziva handina vandinowenga kubva kuna hanzvadzi dzangu nevanin'ina wangu nemasirwo andakaitirwa musha nababa. Peter wozosara uchichengeta musha inewe mhuri dzese chiwana nhasi ndaandigere zvakanaka ndokwati kana mai musi wauya urongedza ndakati mai zvamafunga izvo musha wangu wakudzira mandi ndakumuka mai ndakumuka kana mauya kurongedza ndaremesa. No, it's why this is not the end of the road. Tikuti isusu zvese zvikuitwa izvi ndiyo inonzi pachirungu root cause analysis. Handiti kana ndikuti root cause analysis ndikuti tirikusvaya kuongorora kuti dambudziko chairo chairo parakatangira kana pariri kutangira ndepapi. Then kana taziva dambudziko then todhira nechii nedambudziko. Hazvina kureva kuti vana sekuru vavhara chii do havana sekuru havana kuvhara do asi vana sekuru vakupai mukana wokuti itai zvese zvamunodii zvamuda kuti zviite kuti musha wenyu umire zvakadii. Kana imimi wokuti mangwana mazoona kuti aiwa mbuya haandirangaririro chii dambudziko
munokwira futi bhazi moenda kuna nasikuru motaura kuti ava nasikuru dambudziko takazodii takazorora. Because there's one thing chamusikuona, and it's a puzzle that needs to be completed. Mune wana wamainini vari mumusha, wana wababa, and wana ava they claim whatever chinonzi ndechababa wani wavo until imini mazviprova kuti havasi vana vevani. Andinawandinira saivetemba. No, izvaibva tiri kuti isusu hatina kuti pana ane mhosva and hatina kuti pana ari chii akadai, asi what we are saying tiri kuti isusu tine dambudziko ratati ngatimbofambe naro tione todi torikunda sei and asi kuti tione dambudziko iri rinokundika sei. Wamuri kuti ndiye honzeri, ndiye muridzi wedambudziko, afundikira mushameni kana kuti akafundikira mushameni. Saka chadaoda kutora ndechekuti kufundikira kwake dambudziko rapera here kana rapera then it's okay. Asi kana rasina kupera it means kuti handiye dambudziko, dambudziko muchiri naro mushamani, then muchikwanisa kutsvaga chii dambudziko serimene. Mapona zvinhu zvoto, because there's no way mainini pangaenda kumusha kwake achiya kosiya ngozi mushameni iye aine musha kwake. It means kana aenda kumusha kwake aenda nechwani nechwani, saka mushameni unofanira kusara makachena. And I'm so worried kuti chiremba kana akada kucherera musha angaita kucherera sei. Ndomubvunzo wangu angaita kuchenura sei. Prominent man. Kufunga nayo panapa na baba. Nyaya yedu nasekuru isusu patati nasekuru. Papatwa kuti titaurana nasekuru. Kwete kuti titi mai waende. Nyaya yedu painge chaipo ndiri kuti titaurana nasekuru. Mutiyananise nasekuru. Tinge tiri pamwe chete. Kwete kuti musha waputsika kana kuti mai unzo aenda. Ndo patati isusu chaipo chaipo. No, inzwakulunda ili problem ya pairi ndekuti approach yenyu yange iri wrong. Approach yenyu matoya muine munongedzo, mauya makanongedza kare kuti dambudziko redu ndeiri. Kuona zvinhu kuti mauya makanongedza kudhara kuti dambudziko redu nderebi ndeiri. Saka kana yatodaro it means kuti kutaurana kwenyu nanasekuru kwakunetsa, because pane munhu kudhara ari kuzi ndiye muridzi wechii wedambudziko. Saka munhu chiri muridzi wedambudziko sinzi asiri wemusha wenyu anofanira kuenda kumusha kwake kuti anogadzirwe kumusha kwake. Kana agadzirwa kumusha kwake, she can always come back. The door is not shut. It's not closed. She can always come to. But this is what we are saying. Ane maruramiro ekugadzisa dambudziko riri pane munhu ndiani. Vatona kuti kumusha kwake kwaakabva ndiko kune maruramiro kuti aite sei wagadzisa. Kana iwo mukugadzisa nyaya waona kuti nyaya iyi haichakodzeri kuti tete wadzoke kupi uko, then zvakutogara zvakadii zvakadaro. Asi kana zvadaro pakuda kuzikana kuti wana wakazvara ari mumusha umu ngewani wachaita sei. Because chandoziva inini ngozi inotaura zvainoda pamusoro pewana wayo ainyarara.
Saka imi the fact yekuti matotaura kuti mai ane ngozi yemumusha zvatoreva kuti nevana vake ndewe ngozi unless proven otherwise. Ona said that is unless proven G. Because right now, by disowning my, it means you have also disowned G. No one away. Because that is what I'm going to read by my. Rino affect and she name my fruit aki. Don't you want judge? Was can I was Mugari teacher? I could not give up. Wow. It means never now. One would tell of equal. They would take him on one about them with you. Those show. Yes, I know. Could she look to break a bond? Ramai, Newana, Nichi. But there's no other way. Nyai was what I said, could you sort of make? Was I quite sort of big in Mushamani? Imuno was sort of a Mushamani. He was sort of a Mushamani. So the door is not seen. Wakaenda kwana siku rochete rochete family yamao wachete rochete yamao walichi wachao kana ono dama irichi iri clean abana zvo kwekuona kuti chauraya mwana patractor chi was it merely an accident kana pane zvakakonzeresa because nyaya yenyu yatangira kuti mwana adonha patractor achiba afa ndikuzoona chii but ini kuziva kwandoita makumbo pamakuwa haisi ngozi muona zvizoto ndosanoti nyaya dzenyu ngadzite chii clear makumbo pamakuwa zvaane uroyi mchii mukati hazvinei nechii nengozi hazvinei nechii nengozi. Saka imi muri pega musha menyu mune zvinhu tu zvekudi zvekutsvaga muda kutsvaga kuti gumbo nderani ane gumbo iroro anga achiite achidei uyezve akaitei harisiri dambudziko ranasekuru iroro because vanasekuru mutoro wavo madini mavapa kare iyi yayenyu yekutsvaga kuti munhu akatsika paguva ndiyani ende chaakatsikira paguva anga achidei akatorei anzvo ndizvo zvido pakatandira kuti tifanze nekuti mwana adonha patrakta chadonhesa mwana patrakta chii ndezvanizvo ndezvenyu saka zvapa muri babo madziva kuti muri muchigara pasi mofamba semhuri kuti mugadzirise chii mushawira iye mwanamo Prince Madziva. Ngati panyaya yekutaurika munhu approach yatakaita zivange rekuhwara rawo nekuenda kwanasekuru asi takatuma vazukuru chiti vazukuru kwanatezara pano chativinga mumusha asi ivo pakasvika vazukuru sekuru varunzi vakapindura kuti nyaya yamuritaura hatiiko kuno kuti matosvika foni yasvika kudhara kuno totoziva zvinhu zviri kuitika mumusha menyu saka hatisi kukwanisa kuita sei kuya ikoko. Number 2, inida kuti munhu akaroorwa mumusha handino toziva kuti kana ari mukadzi anowana kuti anenge aino kitchen yake nestovhu nechichi asi ini kuti pana gogonga kwa pasinawo mutibatsirwe papa mwe dambudziko roziva kuti kumbiri kuti waiva kwasinawo futi waigara pamba ipa pamba waigara pamba mumba mani kitchen yawaigara yanga iri yawamwe sister vanonamata muchirimi idonzi sister Maunga wakashaika one sister Maunga
vanga vasina kuvakirwa kicheni iwo ndokuyawa ko kana bedroom riripo chawanga usina kicheni Ominda. minda wanga wasina here munda wakangongori 1 zvisunde ramara baba wakazipaipai munda wakanzi Avanotometerwa kuiwa. Sorry. Vamwanana uyu sekutanganya chirenge. Vamwanana maikuru wacho wese vese vanavo vangwa ine makicheni avo. Uye chidonopinda ka mumba munavo munambura. ndara aipinda dzese aipinda dzimba dzake dzese mushange wake Saka uye chidaigara kufa. Asina kicheni aigara kufa. Asista akapikirawo zveusista akayotogara pamusha pachinamata saka akabva azofa ndo makange maogara mhai ako mirai sister urikonamata wobva atopiwa stendi mumusha menyu kuti waka kicheni ingari yekutogara saka sister kana kayachigara imba iripo yake iri yani yange iri convent yemasista convent yemasista pamusha penyu baba yenyu anga ari chii ari bishop ane big church yaita sehoro ine pamusha ipapo zvekuti kana iwo sembura ndichechi watozi bishop iwo saka imi murikuedza kutaura here nekuti nenyaya yekuti anga asina kicheni saka anga asikadiwi kana kuti baba aisamupa kicheni nenyaya yekuti aiziva nyaya dzake ndokwamurikuenda izvozvozvo ndosandabvuma nokuti ndinogona kuzoita dambudziko kuti sezvo tisikuwirirana pakutaurana kwedu hapana chagara nemunhu kuita matare pane ini ndikutaura kuti handikaimo mamune masista mamune stove stove yasisteni iye anga asina stove stove yavo takatoti yakapisa parutivi iyi wanga ine stove yavo iriko takatora bhishoma vacho ndozvazoda undotorwa ndi mwana wazvo ndiri kunin'ina stove yavo kwaika yavana kubika stove yasista maugapa so murikuona nyaya imamira akambora kuti awatoti stove yakanga inayo ende maanga achibikira nebhukabati yakaenda recommend yani yake nababa awasabikira mubedroom kwamai waisabikira mubedroom waisati waisabikira mubedroom webika mama sister Baba ndiye akarudzwa. asi bedroom rakaunga inayo bedroom ratanga ure saka chechi yaya izvese chechi iripo pamusha ndati Yaya. yaya baba zvewako avo vakasiyiwa vari bishop pamusoro emamu izvizvo chimupindure zvandobvunza inini musatipindure zvomura ndabvunza kuti chechi zvobaba akafa aamuridzwe chechi ndiani ndo zvandiri kuti mama ava sekuru vasiyiwa vari bishop vagairwawo bishop nababa chandopedza kutaura nyaya chii iye nhasi uno pamusha ipapo pana bishop izvizvo zvapedza kutaura nyaya yapedza kutaura nyaya yeonashi kuti papa ine chii panzvimbo apa pakavakwa chechi apa ilendi yemunhu andizvo muridzi welendi iyi pakavakwa chechi ndiani ndiani ndosandoti kana ari madziwa ka it means kuti haasi bishop madziwa wacho ndiani muridzi wechechi baba yemwana akashaya moses ndiani moses moses ndimunini wenyu ndiye muridzi wechechi ndiani saka it means kuti muridzi wechechi ndiye muridzi weimba yamasista uyu mwana akamuningira haangave babu amuzopindura mubvunzo ndikubatsirei ndikubvunza kuti pane maassets akasiyiwa echechi ndi baba wenyu ari bishop ndesaka muridzi wemaassets iwawo as we speak right now ndiani uri mumweziwa mukadzi wacho ndiye ataura
Saka anenge ane bishop idzi anenge ari muridzi wechechi here kana kuti bishop atova mushandi wechechi? Mushandi kutungamira basi. Unotungamira chechi. Asi muridzi founder ndiye kanga ari bishop wekutanga. Saka chechi yenyu zvinhu muridzi wacho ndiani? Ndizvo ndikuti ndiye mozaro. Ine masection kwaone ndio bishop waliko asi overall wangu wari kutungamira basi. Ndio akasiwa ari bishop. It's okay. Because hakuna chechi isina muridzi. Anditi. Kumapostoli chevaJohana Marari. Taguta akafa. Asi Taguta afa. Akaita take over chechi. Ndiseni nemuridzi. Ndo zvandikuziva kutaura kuti kwenyu imimi pakafa baba akaita take over chechi. Ndiani? Moses. So what it means now is what Moses name is wechechi. Washandi wechechi. Wechechi. Those are so. Bizo. Saka ini chandokezo kubatsira nemimamo. Ndiche kuti ngati separate zvinhu zvechechi nezvinhu zvechi zvemhuri kokuya zvinhu zvechi zvemusha zvinhu zvakasiyana because imini ndikada kubatanidza kuti zvinhu zvechechi nemusha nechi chinhu one mushaita futi problem pamberi because mushatanga kurwira chechi mushatanga kurwira imba iyo yasystem because already kutobva kutaura kwamaita matotaridza kuti mukadzi uyo anga ngogara ake asi imba yanga isiyani imba ndechechi asi imba yake bedroom rake izvo zviri kugara handina munhu arugara kuwana wake vari asi hapana wakomana saka sei wakomana wasiri kugara mamai wana wane mastenzi izvo waine mastenzi wanawo kana mai vari kuvanouya kuzogara kuna mai vanorima minda yari mwana mai vachirima wesetu ngo ndakati mai zvomuti wamwenyu wapo baba vapo hamuna kwamunofana kuenda unokumbira pekurima minda yamai iri vana baba pana munongoseenza saizvo basa mukuredza kwezoto ko dzimba dzaana mai ava wakafa wamwe 4 dzimba dzavo dzikugarwa navo hadzina ndikuti vana kana kunge vari kuonouya amwe amatombo. So something is not right in family. No. Something is not right in family. Something is not right. How come you tell me kuti baba akafa umu imba yakatolokwa itwa matongo asi une vana uyeova futi uyo dzimba dzolokwa dzimba dzofa uyeova futi dzimba dzolokwa uyeova no something is not right. Pane zvamusi unotaura yes Chora ichokwa pane something chamusi kutaura Nathan Madziwa pamuri iyi yekwamadziwa akatishaishira zvikuru ndisekuru muridzi wemusha akaita zvake muzviwande wande zvekuda kufukidzira nyaya dzake dzaisati awana tese yaungojungwa nepadumbu nyaya tisinganyatsoziva nyaya dziri kufamba sei dzaiwandisirwa nani nemuridzi wemusha kudhara zvapane nyaya yetutaura iwe yamai yambuya wangu warudzi wakasimba wachienda kumusha kwavo nyaya iyoyo musava yambuya pamusha yakatsanangurwa tese tatiripo newana wambuya wangu aripo futi munzisa wachitsanangurwa chokwadi no pane mhepo iripo imumusha yengozi yakatsanangurwa tiripo hapana ngasipo wakataura wega wakabudisa musodzi wakachema tiritoripo zvinopera vachiti ano nyaya itoiziva mumusha baonye wasina kuya panapo wari warari wakatoti bupura kuti nyaya takamboinzwa futi nyaya iyoyo asi chanyanya kutirwadza isungi chekuti iwo sekuru mudziwe musha mwana wangu komana mukuru ndio baba wangu ari panapa ndiro hauna bva wataura chokwadi pane nyaya dzawaiita nyaya kicheni kutaura nyaya kicheni asi kuti mbuya wangu asina kicheni shuwa kumbuya wangu asina kicheni mumusha kicheni yawakatanga kugara watitanga kugara mubhetirema remitiranga riripo pari pachechi papo paibatsirwa vanhu vakawandisa
wachigaremo kubva wazobvapo vakakichini pasiri pechema isati afunga pamwe ndiyawo kuti azomba izvi kuti yakisiyani kuti yakisiyawo saka nyaya yekutaurwa nemuningira uye kuti pambo pavanga vasina kicheni kana stovu kuti yakatipurwa yaya papi hatiza kuti stovu yakatipurwa yakusa mukicheni mupi ichiiswa papi kana dambudzika rikazoya mangwana kuti baba roti lese mbuya wafa wari mumusha nhasi mangwana vanasiku vachada kuti gogo yemumba meni toda kumba yedu vana vedu tinopa imba ipi ngomira bichana wati wewe dambudziko mumusha mumorari richitoziva saka wai kuzonongedza nyachideo endiyeti dambudziko iyoyo rengozi rari kuzikana mumusha wai kuda kuzonongedza nyachideo atinaunongedza kuti takanongedzera usekuru wakagara pavo watorapa kuti nyachide lazigone yakadai ndiyo iri kunzi ndiyo yakukonzeresa chii ndinokapindiremo panhau yenyachide yazopanzwisisa pakafa munin'ina wangu ini ndokuti akakonzeresa kuti nyaya dzese dzitange kuvhurika ndini pakafa munin'ina wangu akatsika nitoita bhakwara akatsika mbakuzinedzi ndiro vaenda kumuchari kumusha tikati tira kuti kugeza mwana kumuchari hapana munhu mari hapadini hapana kugeza mwana muchari tikati nemwana kugeza mwana upi nokugeza ndega munin'ina wangu vazonzi mari yaoneka kuti yagezwa kumuchari vataenda nimupana kutaenda kutora body bosari pabody view ndikatamateka ndikataurunga body imupana waizodini aizikuita body view akwara vakadzikapera saka zvakazoita zvizobude pagopo fuling dam pazvaitika asi iri nhau yekuti kufamba yaida kuitira yanyachide patakabva ikoko tauda kutanga kufamba first step yatangatanga kufamba munhu atakafambira indanisipo nendadzoka kumba avangu vari kuona vamwe vese vakataurirwa kuti no pana nyachide aripo pane zvaakatora zvaishandisa baba zveupfumi hwababa muzvisaka akatora chinhu icho akapa mwana wake mukomana zvakatsanangura musha uripo muzvisa saka shungu dzikuita wanin'ina wese avo newanin'ina wangu wese ndiri mukomana mukuru kuwa nin'ina wacho wese ishungu dzese dzikuita idzodzo ngedzekuti wari kuziva zvavakanzwa zvishoma izvo zvavakadini zvavakazii ndipo pane shungu dzechi zvitipiko zvibude pachena mukonanira zvamakuchimutaura manje ationa zvinhu zvandandoramba ndokubvuna ndo zvinhu zvamakuchimba kutaura izvi anongona muri kuona izvi nyaya yamakutora izvizvi yakasiyana nenyaya yataswera tikutendera mozi nyaya yatati kutendera nezvayo yange iri kuti mai vane chimusha kwavo iyo zvezviwo wakutaura kuti aiwa mai varuzi vakatora zvinhu zvababa zvaisenzeswa nababa zveupfumi ndokubva apa mwana wake muchimukomana is now a different story altogether ndobakuda nyaya yachideba ndoyekutanga yechitu saka which means izvinezvanoizota so it means kuti nyaya isiri kuti mai yakaende ngozi asi mai akanotora zvinhu zvemuridzi ouchishandisa muchi anoona ndozvanogeza kunditaura kuti ngatitaura nechokwadi yechitu iyi yanyachidari yapera yechitu patakaenda kunyazura ndo pakatsanangurwa musha wese watsanangurwa wakadzi wenyu wese wasiri wemumusha ngwawe mumusha tovhendono kwachena weri semusha mukuru isusu vatotodhisaida pauningavatiitidedze mai hazvigona wasiri wadini wasipo muromo wakati mutaura darisakatokoita semusha watamutano isusu tiri musha mukuru tina wakadzi wedu ari mumusha imomo uyani mukadzi wani mukadzi saka tikati wanasitezvara wese wauye waungane semusha mukuru anodini ndio tisina takapa semhuri yekomadziwa tikati wana mai musha muno wakazara kadadza mukwasha atezvamushawanirunozara saka ndimboite zvepana kutinzwa nyaya chiudasi tozochiburitsa rimwe chete rataburitsa resauti pane zvandii zvataura ndo zvakaita kuti mbuya watsanangurirwa nyaya dzaona sikuwadini wasipo ende kuti nyaya dzacho hadzina kutsanangurwa wakamuti nyaya dzenyu pane mweya uripo wengozi rumusha upamunhu mweya uyu kuti tsanangure zvinoenda mberi hachatsanangure zvinoenda mberi todawe kumusha kwani kwana sekuru saka iwe wamadziwa ndakusira dare iroro kuti mimi mutume munhu ikwanani kwana sekuru nasekuru wemunhu totsanangure dare iroro kana totsanangura dare iroro kana madzibisana nasekuru semweya uripo wengozi tobatsirana imi madziwa nakambati namawirirano mweya toubvisa todzisira musha makambati mana sekuru katadzidzisa musha makambati madziwa kana kambati kuti mouwirirana musimidza mweya yo muri pamwe chete wodzoka kupi ndozvazvakaitaura nambuya wakati wakauya mumusha ndo pane nyaya saka
munhu akaenda kunana sekuru anotsaona zvadini zvakakwana nyange iri penge tibatsirane zvakanaka tifambisane zvakanaka sekuru rengodadini kwataita pane mvunzo inobvunzwa wangu ndandiri kumbira kuti wana wamai iwo wavamutora pane dambudziko irero ravanongosangana naro noziva kuti kana munhu kana nengozi zvinoafekta futi newana pane dambudziko ravarosangana naro mwana wake chaiwo wakabereka wari munoyo pindurai asika pindurai mubvunzo pane zviri munetsa here hapana but inini kwisokuti akuendero kwiso inini root cause yezvinhu zvese yataurwa nemukomana ataura kuti wakuru wedu vana sekuru varidzi vemushando wakakanganisa zviro waisvisa tunhu twavo wachiita tunhu twani twavo ndobva aenda kubvazonotaura kuti h2 kuti kwatakafamba kwakazi mai nenyaya kuti ndiye nyachide ndiye akasiyirwa zvinhu zvaishandiswa nababa zveupfumi ndobva azvitora ndobva anopa mwana wake mukona ndopane nyaya yepapapa izvi kutodaidza wana sekuru kuti kwana sekuru kune ngozi kana chiri chiri mumusha menyu mamadziwa chiri chiri mumusha menyu pagai chiro chababa wenyu cheupfumi chaishandisa chiripi wafana wadotora chokwadi kuda kuigiridza patakafamba mwana wachakanongedzwa akataura mwana wambuya iwapo hapo panapa ane tsvimbo yaainayo nebanga ndo zvinhu zvakabatwa zvitubhari iye ndopazotaura ndo pakazopinzwa nyaya yani yambuya zvinzi iwewe nambuya urowaye watoataura patakafamba saka ndingaona iyanditora saka wana tezvara uri kukwana papi chiro ngechenyu imi wana madziwa ndichapomadziwa mukomana pakatsanangura mbuya kwatakaenda wakauya mumusha wakatsanangura musha medu kumadziwa wakatsanangura no pana mbuya wapedza kutsanangura matare emusha watsanangura pana mbuya waripo nhasi ngauya kubva wauya kubva wagara pamberi powana waniso waripo wakwazi kuita waniso wakatarisa pamuri pane mweya ngozi uripo wechikwambo waisada muchiroorwa musha menyu munozviziva watidonza mutsodzi wachichema ndandiripo kubva wazoguma wachiti sorry ndasadi wakabvuma zvadzikwa wamnini ndowaidini ndowaziva zvinhu zvakaita wachitonzi nambuya no it's okay matora chimwe pane nyaya ngani 2 asi imi mukutanga nyaya i1 asi nyaya ingani i2 tikuti imimi yenyu ana madziva yeurombwa womusha menyu mune urombwa menyu musha mune urombwa wamunoziva ukuwo kana kune zvekuona zvana sekuru ndezvimwewo asi menyu macho hamuna kuchena because kana muine banga netsvimbo hazvizizokwatezvarani ndezvomusha menyu mune banga watishamwari wati banga netsvimbo ndezvomusha mani mamadziva handizvikwana tezvara Wana tezvara wabvuma wakatora mwana wana saka imimi baba imimi patsvimbo maakudii baba bambo hazi tsvimbo nepakatwa tiita unofana Tsvimbo ine mwana ine mwana tsvimbo yakazi ngei akati ndakapiwa nababa matsanangura akaita achiti apiwa tsvimbo akataura ega nemuromo wake achibvunzwa zvanzi inini semunhu aifamba chifamba chivhima ndapiwa tsvimbo nababa tsvimbo ke kufambisa usiku uchifamba ndomatsanangura akaita akabvunzwa kuti iri kupi nakuya zvanzi ndakasiya kwamutake achinzi yakasvipa tsvimbo iyo
Tsvimbo yekutaura pakafa sekuru tsvimbo takaitsvaga ikaishaya tsvimbo yakabvunzwa tsvimbo iyo sekuru wachidonzwa vaine netsvimbo dzavo tsvimbo iyo haina kuwanika pakafa sekuru tsvimbo iyo iyi yakabatwa ndo tsvimbo yatakatsvaga pakafa sekuru haina kuwanika ende ndo tsvimbo inonzi yakatsvukaruka tsvimbo iyo iyi kuwanika zvinhu zvese kuvanava achabatiki ndakatizama kutaura naye pafoni akaguma andibloka pafoni mukoma nii nani aunasvika makambotaura nenyaya nezvidare rino akati chii asi mabasa aizobabasa saka ini masuggestion wana madziro ende mogare pasi sana madziro nese mupedze nyaya yetsvino muonekwo muri clean because ndakati kutoisai mese makasvipa pamatakautaurwa munyaya yenyu mese hamuna kungotaura nezvetsvimbo kana chima hamuramba makangoti kuna mainini kuna mainini handisi but imi muruziva kuti musha menyu mune zvirimo zvamunotoziva zvakazi zvine ruri indotaura chokwadi bana vatsanangurwa wakaitwa zvinhu vanhu vakushanda warwaini pakanzi vakushanda maine mwana pazvinhu izvi vakushandiswa warwaini ndo matauro akaitwa zvinhu vakushandiswa warwaini zvinhu izvi maine chii nemwana wakatora mwana mukomana wakamutaurira zvisingazikanwi kuine vamwe vanhu ndo tsanangudzo dzakabatwa ipapo zvikataurwa ipapo orit mwanawo une mari here hapana munhu anoziva ndoko ndakakutaisa kudai ndokwanisa kutoona kuti haungambofinidza arikokoro I can make that judgment handitozivi yangu nemari iyi asi I can make that judgment yokoti uyo haasi kufanidza wadeuyo nomwe ndofotoona kuti apa zvakashata tosanobvunza kuti maonere iyi mufadha uyu une chiro here munozanuza kuti ngatibatsirane guys ngatibatsirane this is the problem ngatibatsirane urit vana sekuru zvandakukumbira imimi wana madziva endai muite zvamuita zvokumushameni vana sekuru ndandokukumbira kuti mai adaidzi mukoro auye kumba mubvunzewo muzukuru namai wari pamwe chete kuti nyaya dzekutorwa dzetsvimbo nechiva mudziziva then I think tikada kuti tinobatsira kana zvakadaro zvinoti tobatsira because kana muzukuru ainazvo muzukuru afanira kuisa zvinhu zvakwadi kwake and in this case mukuru kumhuri ndimi saka tsvimbo inenge yabuya pamwe mozoziva zvakuita yakanzi zvetsvimbo irikuita uye naisondomo yakachauya pano patichauya pano uye netsvimbo inofanira kuti toirongedza nachiremba tonoirongedza saka ndosaka ndatika imi semukuru ndimi muchadhairita nokuti ndai mugara inyaya mubedroom menyayo ndiri kuti ndimi muchachiziva kuti tsvimbo iyi kana chiremba chiibata painouya chiremba waibata woita zvinoimawirana semhuri moita asi chikumbiro changu chacho kuti vana sekuru maybe ndikoti tisaimo tiite way forward daidzai muzukunonga wekunga kudaidze muzukuru mai ngadaidze muzukuru so that wacreate accusation yekuti mai nemuzukuru ndowane zvinhu zvavakushandisa zviri kuti munhu wekwamadziro wasagadzikana ndizvere seko pamusoro imamo yes ichokwadi kuti kutanga kwaita nyaya nemafambiro akaitwa ana madziwa mushure mekufirwa patikambati wafirwa watsvaga chikonzero chekuti chii wakabata mwana vedu isisu kuti ndiye honzeri uye ndiye mharadzi
izvi wafamba kudaro hawana kumbotitaurirawo kuti mutamedi munomwana hamuna kumira zvakanaka. Wana sekuru tiri kupinda musango, pamwe pane chinozomuka, hawana kudaro. Wazobata mwana wedu isisu saizvozvo, wakatumawo munhu wanhu wakauya wachitsanangudza kuti mambo regai nditaura, wachitsanangudza kuti takafirwa nemwana, pfungwa dzikaramba kurava. Takafamba musango tikabva taona honze ane mwana wenyu anongo katotsanangudza kuti ane urwere huri pari hunouraya. Ndowana wakauya kumuta kwedu. Isusu ndokuti aiwa zvakabvira kunaka. Madziva ndimukwambo wedu. Ngatibate ruoko mukadzi wake ouya pano mukati memusha uno. Wana baba weye handina kuziva inini kuti ndizvo zvakaita. Apa mwana wenyu uyu wakuisa musha wangu mukuti. Saka ndakusiya pano kana kuti ngatifambe tese. Tikati zvakanaka. Takataurira uyo wawo. Takamirirana nhasi. Kusika nhasi ngotapana ukama kuti pane madziva uchauya. Mwana auya musha kuti ndadzoka wana baba uremu hwemadziva namanzwi zvandiremera takatambira semwana. Kuti madziva achatera denga achikudiwa musha kwamadziva. Madziva uchatera kuti mudzimai wangu nai wakashikere kana kufona bedzi kuti wakashikere hazvina kuitwa kusika taonana nhasi uno. Hazvinei ndo zvazvinoita, hakuna chinhu chisingaperi. Mwana taanaye mumusha haachinei nechekuita nekwamadziva. Haachinei nekuti neukama wati hapachina. Saka handisi kuziva mambo kuti izvo isisu tidaidze futi tisisina ukama nekwana nekwamadziva tingaudaidzirei. Aiwa, izvese kuti patinobatsira kuti kunzi mai nemwana ndo warikushandidzana kuti chinhu chidii chiri kushaisha ichi. Saka ivi tikati isusu nenyaya yekuti mai wakabva kwamadziva hatichadi kuzwa nezvekwamadziva, asi mwana akauya ndiyo kwamadziva ari muzukuru wenyu, asi ari implicated munyaya dzedziri kuitika kwamadziva. Saka kuti ngatichibatsirane imi mwana sekuru, hatisi kuti ndimi kuita process, asi kuti mai nemwana kuti imi muzwawo chete mai nemwana wachitaurirana nenyaya iyoyi kuti imi muzive mujekerwe chaizvo nenyaya yekuti nyaya yekumbonetsa pahama yenyu chii. Mambo, misuwo yedu yakazarwa. Dai kuri kutaura zvipi nezvipi tiriyo kumba kwedu kwawandi. Tiriyo. Awanenge wauya togare pasi totaura. Kana madaro mandire tiriyo kumusha. Right, thank you. Imi mwana madziva mazizwa chiitai kuti muronge team inoita zviri proper. Zviri proper motenza the correct channel. Noti zvekungwara-ngwara zvamuta. Sasa tume zviwa zvikuru vamakambotuma. Sasa tumewa vamakatuma kuti wayaba because ndiwo vari kukanganisira. Endesai vanhu chaivo wada kuti tizive nyaya kuti nyaya iite sei ivharike. Nyaya inofanira kuvharika. Hazvinaki kuti mai aguma kubara wosiya musha wake agora kubara nenyaya yekwanisa kugadzirisira. No, ukadzinga mai mumusha newana wadzinga asi kuda izvozvo vana sekuru vataura kuti guys kana paine zviripo uyai imi baba rongai nemwana mai vorongawo nemwana mosangana kumba kwana sekuru nyaya yotaurwa kuse muripo pobuda chii pobuda solution nyaya dzigadzisike so that musarambe muri kufungirana singe zvamuita sei zvamuita mazuva ere samadziva vana sekuru vati the door is chii door is open uye tikadzise chii Ende mazuva chivhumbuchina setezvara wenyu hamuna kutera mukadzi wenyu kuti muzive kuti uriyo here. Paine zvichazotaura sekuru wenyu musapokanina. Kana mazofunga kuti muruda ine independent person asiri kwamakamboenda
can always come back. Tokupai umwe kwasa kubatsira nekutaura chokwadi. Chisiri chekuti uyu akazodai akazoita nekuseri because totizive chokwadi ndokuti kwasa kubatsirana zvakanaka. Saka ndichazoti kutaurika kuti mai wachitizvo ndabuda zvichabuda musarudzo yezvichabuda kana patichafamba kuti tinge tinonzi sei pamba zvinhu zvakaitika izvo. Izvo zvitaura vana sekuru vachitizvo. Zvamuchataura nasekuru pamuchaenda kwanasekuru nezvamuchaona pamuchaita nemwana aripo. Isaidha ndo zvichati mai achabva yaenda forever kana kuti mai achadzokera kwake. Dai kuri kuti mambo pamusoro. Dai kuri kuti mambo kutanga kwenyonzenzesi yakaitika. Tapurutswa mayesu. Kundiyo zvinhu zvitanazvo izvi takuona. Takatanga ipapo ndima iri kubva tamubatira pamwe chete. Zvinoisha nyange ndima yacho yatangirwa pano padare. Ndima yacho yatangirwa pano padare. Anoitsoke ngatange zvakanaka tichizvitikadzizvo. Mazaba right. Andi togadzise chinhu. Ana imimi musamunyepera mungwara. Imimi baba musamunyepera mungwara. Dzikamai muite chinhu chimoenda zvakanaka munotaura zvakanaka nasekuru. Chinhu chinodii chinobuda ichi achiramba. Mwana wenyu taurai naye. Mai achitaurawo nechi nemukorore. Mukoma achitaurawo nechi nemun'ina. Teta achitaurawo nechi nehanzvadzi. So that musunungure mai because munhu wamai samujeri ndi mai. Mai achafa nguva yake isati yakwana. Because in the eyes of the people akungoona unga handikodzeri unga ndiri pasi pano. Izvo zvake pakoma padokota. It's okay. Hande kana maita problem ndi uye tibatsirane. Nobody tells us to batsirane.